The chairman of the SADC organ on defense, politics and security cooperation and president of Zambia, His Excellency Mr. Sadc Hichilema, yesterday joined the people of Zimbabwe in commemorating their 44th independence anniversary on 18 April 2024. Saka tichiona vaatenda vakongratulate Zimbabwe kuti atina 44 years dzekuzvitonga. Tona kuti vafambiri venhau veAfrica Beautiful Wind vemuAfrica vauya vakavabvunza questions avati vagono submita vagofila responses avo questions aya muri Zimbabwe sarabina questions aya vanhu kuti bva subscribe like utina on the bell icon. Ndokuti questions aya aiwa ari tense ane munhu pasi. Sanoona kuti vasati vabvunza questions avo matatu vanonyora vachiti His Excellency President Sadc Hichilema of the Republic of Zambia, we honor and respect you, sir. We wish to submit a few questions to you, probably triggered by the congratulatory 44th independence anniversary to Zimbabwe. Number one, when you congratulated disputed President Emerson Mnangagwa on Zimbabwe's 44th independence anniversary, you are doing so recognizing him as the legitimate president of Zimbabwe. What's the question mark? First question. Issue 2, Bavati, what can you tell the people of Zimbabwe about where SADC is now on its due processes in addressing the legitimacy in Harare brought about by the flawed electoral processes which SADC dismissed as falling short of the revised SADC guidelines and the principles of a democratic election 2021? Vandapa question H3, Vakati, has SADC swept the SIOM report on Zimbabwe elections under the carpet, even when it is as clear as water that the Zimbabwe elections fell short of the revised SADC guidelines and principles of a democratic election 2021. Ndo mibvunzo mitatu yabvunziwa president vekuzambia Sadc Hichilema vachinzi ava ngavafile ngavapindure nekuda kwokuti vakacongratulata Mnangagwa, asi da kuziva kuti makacongratulata nekuda kungoti ndipresident wezvake kana kuti motoziva kuti ndiye ari pamutemo akapinda zviri pamutemo. Tiudze mafungiro enyu nokuti maquestions aya toziva kuti ane munhu pasi. Pinda mucomment section venditudze mafungiro enyu. Amusangana kusubscribe kulike chanotina on the bell icon. Tamboshana mabvisa nokupa pano paZVAITWA News Live.